Discover our exclusive offer at Lochi. Civil servants can now get 0% deposit on all solar installations. Experience sustainable energy without any upfront costs. Join us in powering your home with clean, affordable solar energy today. For more information, contact us on 07738599785 or visit our offices at office number G11 Eastgate Market, Harare, Zimbabwe. We are Llama Global Solutions, your trusted partner for seamless business compliance. Specializing in company registration, Llama Global Solutions makes your business legit and ready to operate seamlessly. We also handle tax clearance, ensuring your business stays compliant and worry-free. Additionally, Llama Global Solutions makes VART registration simple and straightforward, your trusted partner for smooth and efficient compliance. For more details, visit our offices at the address shown on screen or give us a call at +263 77487 2063. Kuita vatari Wrestler Media TV pano tinokupa nyaya dzakasiyana-siyana dzinenge dzichiitika munharaunda matigere. Zita ndinonzi Simba Rashashidza. Nhasi uno tiri kudzimba yedziva rasekwa extension kwatinoti kuBhakos. Kune nyaya yakaitika yekuti imbwa yakauya nemusoro wemwana mucheche pamba pevamwe amai. Nhasi tafamba nzvimbo iyi kuti tikurukure nevanhu vakatanga kuona chiitiko ichi, vachiudza kuti chii chakatora nzvimbo uyezve chiitiko ichi ivo sevanhu vanogara munharaunda vanochitora sei. Taitawo futi mukana wekuzoti tikurukure nevanhu vanogara muno munzvimbo vatiudzewo zvavanofunga nechiitiko nenyaya iyi inosuwisa, inoshamisa uyezve nyaya isati yajairika kuno kunzvimbo. Vamwe vacho vatakurukura navo varamba kuti zviso zvavo zvibude pachivhitivhiti, asi regai tikupei nyaya yatinayo. Explore our exclusive offers at PC Onzi Realtors Private Limited, your one-stop destination for all real estate services. We offer expert property sales and auctioneering, precise property valuations, and comprehensive property management services. Explore our extensive list of properties and find your perfect match. Check out our competitive pricing offers today. For more information, visit our offices or call us at the numbers provided on screen. Ndataita rombo rekuti titaure namai vatinavo pano vanova mugaro wepanapa kuti vatiudze kuti zvakafamba sei. Tinokukwazisai mama. Saranganai nevatari Wrestler Media TV. Zvakaita imbwa pane kamwana kipa next door kakawa anonzi akabuda kumba nababa ake kuseni achinotenga mazepi, saka akudzoka akapfura nepanapa. Ndapesana naye ndaisimudza bhaketi rangu ndichida kunokwesha mutoileti. Ndanokwesha mutoileti, imbwa ndobva yabva kumba kwatenzi wayo. Saka inini handakona kuti imbwa iri kuuya, kamwana kai kadarika kachienda uko ndichipesana naye. Saka ndaenda kakotama ndida kusumudza bhaketi rangu. Saka ndakanzwa kuti pane chiri kupfuura nekuseri kuno, ndoti iwe pfutseke. Saka pandakaiti pfutseke ndobva yavhunduka. Mandaonoti yakaruma chini. Ndobva ndoti kuchiko chaikaruma. Pazvanzi namai apa. Zvikanzi chiko chaikaruma, ndikati mhino kuti chii chaidonetsa. Ndobva tatarisa. Ndikati anenge musoro womwana. Asanga ariratidza kuti mwana yanga akachererwa. Nokuti chaiye nemavhu, akavharwa nemavhu. Asi mwana uyu chakandinetsa anga akachekwa nepanapa mutsipa panga pasina. Asi apa pakapa paita kunge pakachekwa kubviswa skin pasara dehnya. Uko waiona kuti ivhudzi remwana mucheche. Ndobva ndati zvikanzi namai panekdzo zvikanzi indaiona yakasumudza, asi handakuzoti yakasumudza ichi chimhanya chiuya neikoko. Ndobva ndati ngatideedze varidzi vembwa. Ndobva ndaenda kunodeedza varidzi vembwa. Mandati uya muone chachakasumudzwa nembwa iyi. Pazvanzi nekamwana kadiki. Zvikanzi ndaiona yakasumudza ichibva nekunoku ichienda kumba kwenyuko. Yakasumudza yakaruma chii. Hana kuziva kuti chii.
saka angopesana naye ndo varidzi vembwa yacho. Okay. Ndobva ndazoenda kumapurisa mandati uyai muone. Mapurisa nomubva wauya zvikanzi zvishuwa nomubva vatora musoro uya nomubva vati handei munotaura zvamaita sei zvamaona. Saka pandakadedza varidzi vembwa vakauya vakaona ndobva taenda tese kumapurisa. Nomubva tazodzokera mapurisa vachititsanangudzai zvamaona. Ndobva zvanzi chisaina inova tasaina. Saka mapurisa pavakauya vachivhunza vakati taenda pamba pavaridzi vembwa yanga yakasumudza zvikanzi imbwa yanga ichibva nekupi kwei. Varidzi vembwa ndobva vati yanga ichibva nekuku. Okay. Kumaziya sei ini ndini ndanchidi. Iwo ndatozonovaudza kamwana mbva kati yanga ichibva nekuno. Yabva nawo kuno. Ndobva tadi mapurisa anobva vadzokera mubva vazonouya vane vamwe vairiwo vechikadzi vanga vari muhembe dzavo zvikanzi toda kuenda pane mbwa iyaya yanga yakasumudza musoro. Mubva taendapo mubva taona kamwana kai karipo vabvunzewo kuna mai vacho vakati hamuna kutya here. Vakatanga hamuna kutya here nechiitiko ichi. Vakati ndatofonerawo hama dzangu. Mubva vabvunza kwandiri zvikanzi gogo chii makamboisawo here bute. Ndikati ini ndakaisa bute. Ndikati kwazvabva ngazvibude pachena. Inini chandinoziya pachivanhu chedu ndoziva kuti munhu haarove. Ndizvozvo. Munhu haarove. Ndizvozvo. Saka kubva ipapo ndobva vabvunza panayo panexiwo pane akazvitakura here. Vakati apa ndo pane munhu akazvitakura. Ndakazonzwawo mapurisa yavana kuzodzoka. Mba zvanzi varipo here. Ndikati endai kai munoona. Mba vati pakakiwa kana anogara nani nani zvikanzi mukoma nemunin'ina. Zvikanzi isu vacho vabva mai manje vaenda mashopusi vachadzoka. Zvikanzi kana vadzoka vatoni. Zvavakataurirana ikoko handinozviziva havana kudzoka. Nobva ndazobvunza kuti vakazouya here vanhu vaya. Uyu akazoonekwa zvikanzi uyu ane mimba yake asiri. Asi chakandinetsa musoro womwana uyu ivhu ranga rakatsvukamo. Rakatsvuka kuti piriviri. Asi padenyi apa pakabhoforwa kuratidza kuti pane zvakatorwa mukati. Ndo chiitiko chakaitika. Tichidzokera hedu kumashure matsanangura kuti musoro unenge wanga wakaita zvekuchekwa wairatidza kuti wakachekwa chaiko here kana kuti mutsipa wese uyu panga pasina mutsipa. Panga pasina mutsipa richingori chidzoro chete. Asi wairatidza kuti musoro womwana mucheche. Kuona kwangu musoro ndofunga pamwe wanga wakachererwa pasi. Asi ivhu racho rakanyanya kutsvuka. Okay. Kunogo kune ivhu rakatsvuka kuminda. Ndiro. Alright mama. Imimi muchiona izvi, imimi semunhu mukuru wechivanhu. Imimi makafungira kuti chii chinogona kunge chakaitika? Ndakafungira kuti zvakawanda zvinofungidzirwa. Kuti pamwe wanga wakachererwa pasi. Amwe vavhimi veusiku. Handizive kuti zvakafamba sei. Kuti mbwa yakawana kupi. Ini handizive ipapo. Asi chiitiko ichi mimi makachitora sei nenharaunda yevanhu vese vakazvitorawo sei? Nharaunda unenge wakutofungidzirwa iwe munhu anofunga pakasiyana siyana. Asi inini chandinoziva ndinoziva kuti usatye munhu. Unofanira kutya uyu musiki. Ndiye anoziya zvese zvakawanzika. Ungaite chakaipa wakavanda. Asi ukagona kutya uyu unenge wagona. Ndizvozvo. Ndo vanoziya zvese zvakawandika. Ndizvozvo. Ndizvozvo. Haufaniri kutya munhu anotaura zvaanoda, mumwe anotaura nepasiripo, vamwe vakunga kutaura kuti musoro womunhu ane 9 months. Womwana mukuru, vamwe vanotaura kuti mwana angatokura grade 1 asi inini nekuona kwangu asi mwana wegrade 1. Nekuti apa pakabviswa skin. Izvi ndo zvakatiradza ganda rakasara. Kuri kuti anga asati ave nemazuva akawanda aiswa pamusoro
Mwana uyu waitoratidza kuti pamuromo pake apa pane ropa riri kubuda. Zvafanana nekuti iwe ukakuwara ukagumburwa pachigunwe pako apa pakabuda ropa pakaenda ivhu. Unotoona kuti pakatota asi paendwa nevhu. But mikuona kwenyu angakura zvakadii munhu? Zvokuti ukura ina handingazivi. Just asi mwana mucheche. Mucheche. Okay. Mwana mucheche. Inyaya inovhundutsa. Asi kuri kunziwo vamwe tichizoverengawo mumapepa nhau vanonyora zvakasiyana siyana, vamwe vachiti izvo anga neburi rinoratidza kuti pane zvakabviswa, vamwe voratidza kuti wanga utori fresh uchiratidza kuti wanga wakaiswa mufiriji. Zvemufiriji anyepo. Kana mapurisa vakatouya vakaona vakati chinhu chakafutsirwa mufhishi. Funga kuti imbwa dzafukunyura pamwe tichazoona mutumbi zvokuti chachiri mufiriji kutaura manyepo. Nokuti chinhu chakatoumburuka muvhu zvokuti chachiri mufiriji. Zvokuti dai chaive changu inini handaigona kunodedza varidzi vembwa. Ndengotora kachinhu changu ndoviga. Ndengotora chinhu changu ndoviga kuti vanhu vasaone. Nokuti ndini ndakazviona. Iyo yaida kutopfuura ini ndini ndakaivhundutsa ndichiti pfutsike iwe. Ichimhanya yakatakura ndobva ndati pfutsike iwe. Ndobva yadonhedza. Saka isisu pachivanhu chedu tinongoona kuti munhu akafa harovi zvaingoda kuti zvionekwe kuti midzimu yemwana iyi inoramba kuti zvirove. Handiti vanongada kuti zvionekwe. Ndozvandinofunga muupenyu hwangu pachivanhu chedu. Ndizvozvo. Handizivi imimi semunhu mukuru munogona kunge mune mashoko amunoda kuudza vangava vasikana vechidiki, vangava vanhu vanogona kunge vachiita unhu hwakaita seuhwo vachinzwawo muchirayira. Makavatarisa kuchifilm? Inini ndongotiwo pachiitwa ichocho kana ari munhu akadaro ane mhosva kuna tenzi. Ane mhosva kuna tenzi, vana zvipo zvinobva kuna Mwari. Mangwana anokuchengeta. Zviri nani kuti kana iri nhumbu ukabvisa iri nhumbu, kana kuti wazvara mwana wako ungomuputiridza kana usingamudi kwete kuuraya. Pamusiya paunomusiya anotorwa oendawo kana kuchinyaradzo unochengetwa ikoko. Unonge usina mhosva kuna tenzi. Nekuti wakundikana kuti umuchengete pane kuti uuraye. Kwamusiya ari mupenyu achifema zvakanaka. Ngava mwana unongosiya vaputiridza osiya pakare. Vanofanirwa kutya Mwari wavo. Ndinotenda mama. Nekuti kana ukadaro zvinokupa jambwa munyama. Aiwa. Nekuti unenge wasvora iye akamusika. Wasvora musiki. Nekuti varipo vamwe vari kutota. Vamwe vari kuchema vasina vana. Vamwewo ari kutoti dai ndaita iri nhumbu yangu bvawo nditi ndakadi. Ndizvozvo. Ndakamboitawo nhumbu ikabva. Vamwe vanoitochemera vana muri kutowana kurasa. Ndizvozvo. Then panewo vanhu vanoshereketawo mazuva anaya tiringonzwa vamwe vanoita zvekuchekeresa nechiono chamataura chekuti apa panga pakavhurika kuratidza pane zvakabviswa. Pakavhurika ndiparutivi. Pakanzwai asi pakatoratidza kuti pakaita zvokuchekwa kudai kuti skini ibve. Bva waitoona kuti pane zvakabviswa ipapapa. Saka maonero enyu henyu semunhu mukuru, semunhu anoziva futi zvechivanhu, panogona kunge pakaita ushereketo here pano maonero enyu? Ini handingazivi. Anoziva ndiye musiki. Ndiye anoziva zvakavanzika. Ndizvozvo. Mwari ndo vanoziva. Ndizvozvo. Asi kuvanhu ava tinoshuvira kuti vagone kunge vachibatwa. Ivo munharaunda muno nyaya dzakadai dzinomboitikawo here matiri? Zvinoitika. Mumwe akanhongwawo nekumarara uko.
akatukandwa pamarara, kunorasirwa marara nevanhu vemunharaunda vakawanda vanorasa vanhu. Asi shoko ndiroro rekuti aiwazve kana mwana Ngomuputiridza, kana ngoenda naye kuchipatara ari mupenyu, voputiridza wongonosiya wagadzika. Ari mupenyu. Ari mupenyu. Nekuti hapana chakanaka sekutora ropa upenyu hweumwe munhu anga achazova neramangwana rimwe rakasiyana. Ndio zvandataura kuti unenge uine mhosva kuna tenzi. Anogona kukupa munyama mwana iye unenge wadaro. Inini shwire yangu ndongoti Mwari kana ari munhu akazviita izvozvo, ndinishuvira kuti ngaarwe neshamhu. Ndinishuvira kuti ngaarwe neshamhu nekuti hakuna kutadzira Mwari kunodarika ipapo. Hakuna kutadzira Mwari kunodarika pakadaro. Zvichokwadi. Kana ukangoona kuti kana ngomuputidza kana kungonomusiya kuvabereki vanochengeta, ndivo vazukuru vanozotichengetawo mangwana. Vanozotichengetawo mangwana. Tiri pano tiinava vazukuru ivava, pavanenge vasipo achiita mheremhere zviya unotoona kuti mheremhere iya nhasi hapana. Ungadai uri wega uri mbuya asi mune muchitokurukura. Nemuchitokurukura unotuma enda uko unodai. Saka ndongoshuvirawo kuti vechidiki vacho kana paine vanodaro vasadaro. Vangozvara aputiridzewo sei ari mupenyu. Oisa paanoonekwawo nevanhu. Vanhu vachatora vachadii. Handifungi kuti inenge iri mhosva yakanyanya kunani? Kuna tenzi pane kuuraya. Itya Mwari wako. Mwari ndiye akamusika kusvika ipapo unenge wasvora Mwari. Aiwa, tinotenda mama nenguva yamatipa iyoyi kuti tikurukure nezvechiitiko ichi chakaitika pano. Chembwa yakauya yakasiya musoro wemunhu ichibva nawo kumwe kwayakabva nako kusingazikanwi. Regai toda kuzoti tikurukure nevaridzi vembwa iyi tinzwe kuti vanoti kukudii, vanofungeiwo nezvazvo. Aiwa, maita basi. Ndiro. Neumwe mugari wemunharaunda iyi yeDZ Extension, Dzivarasakwa Extension, kuti vatiudzewo kuti chiitiko ichi ivo vanochionawo sei, uye vatipewo pfungwa dzavo. Mama, tokugamuchirai pano paSly Media TV. Ndinokumbira kuti imimi chiitiko ichi muchichinzwa ndozwa kuti zvakafamba muno munharaunda, makachitorawo sei? Inini chiitiko chakaitika ichi handina kuchifarira. Ndisina kuchifarira kudaro. Ndakarwadziwa nekunzwa kuti izvo chiitiko chaitika pamba pambuya vangu. Zvikumbozama kureya kuti kudiko pamba pambuya vangu. Kuti imbwa ingauye nechimusoro chosvikotsvetwa ipapo. Ende inini chimwe chinhu chikuru chakanyandorwadza ndechekuti kana munhu waona kuti izvo waita mimba iyi hausi kuida, kana kuti pane zvimwe zvinhu zvaitikawo, usarase mwana. Mwana chipo chinobva kuna Mwari. Chengeta mwana wako. Kana usingamude, tsvetera mai vako. Kungoenda kuna mai unotsveta. Kana waona zvisingakodzeri kuti utsvete mai havasi kuzvida, enda unotsveta pamusiwo panext door wobuda zvako wotiza woenda. Pane kuti uraye mwana. Chiitiko icho chandina kuchifarira. Zvinhu zvakandirwadza. Nanhasi uno zvinongondirwadza. Siwiro yangu ndeyekuti munhu iyeye akaita izvi, munhu iyeye aiwa akanga abatwe zvibude pachena, vaone kuti ndo vamwe vevaya vanonorasa vana kumadhodhabhini vachivaisa mumapepa esefi sezvakamboitika. Ngaabatwe munhu iyeye, ngapanyatsotsvagurudzwa munhu iyeye abatwe, ndokuti vanhu vasiye chinhu chiitiko ichochi, zvinhu zvakaipa zvakaita saizvozvo izvi. Ende chimwe chinhu chandoda kuti kana zviri zvinhu zvakaitwa newakaipa, kudikidza nekunzi chimusoro ichi chakabviswa muvhu chakachekwa kudai chakaboka. Kana zviri zvakaitwa newakaipa, aiwa mwana uyu aratidza kuti zvaarovi. Kune midzimu inonzi airovi, mwana wevanhu haanonzi mwana wangu haachengetwi kumba kuva mwana, anoenda kune wedzinza rake. Saka mwana uyu akangoti zvibude pachena, zviratidzike, zvibude pachena. Kuna akaita izvozvo shuviro yangu ndeyekuti ngaabude pachena, ngazvibude, abatwe aonekwe. Aiwa, tinotenda nemashoko enyu maita basa chose. Aiwa, tinotenda.
Gogo, tafambira nyaya iyi yakaitika kunoku yekuti kuri kunzi pane imbwa yakanga ine yakawanikwa yakatakura musoro wemunhu. Nyaya iyi imimi yakasvika kwamuri sei? Uyezve chii chamunoziva panyaya iyoyi? Kusvika kwayakaita kwandiri, ndaiva ndakagara mumba, ndakangonzwa amai Gwese vepanext door vachingodedza vana, asi ini zvangu semunhu ane gumba handifambe, ndaiva ndakangogara. Ndobva ndati ko chavari kunyadedza vadzokazve vari kudedza vamwe vana. Pakazouya mwana wangu mudiki akati, mama uyai muone chiri kwamai Gwese uku. Ndikati chinombori chiko? Inini ka gumbo rangu riri kundirwadza kuseni kuno, handidi kubuda panze. Kwai kuri kuseni kuma7, handidi kubuda panze. Zvikanzi aiwa mama, tiri kuti aiwa apa ndiri kunetsana nemukomana wekuti aiwa kani mai Gwese vakabva vasvika. Kwanzi achasura uyai muone, zvauya nembwa. Kupiko kumba kwangu uyai muone. Ndozofamba kutora tsvimbo yangu kukamina kuenda pai. Pandakatanga kutarisa ndakatadza kunzwisisa kuti musoro womunhu. Ndakatomboti chidhori, nekuti kudhara tichikura isusu taitengerwa zvidhori zvekuti chinosvotorwa musoro chimutumbi choiswa uko mozodzosera chimusoro. Saka ndakati chidhori kechi. Saka pandakazotarisa vachinditi ivo maidziva vachinditi izvo ndivo mai Gwese vachinditi achasura tarisei hamusi kuona here, uyai nekunoku. Ndopandakabva ndaenda nekusaidhi kwavakanga vari, ndokwandakabva ndaona ndatanga kuona vhizhini yekuti fesi yemwana. Tozona fesi yemwana, musoro wangu wakatemwa apa. Wakaita kutemwa chaiko kuita mazuva zvinoita kana chinhu chikangotemwa kudai bhonzo rikatemwa. Ndozvanga wakaita uchitooneka bhureni mukati neropa mbichana. Musoro wangu waune madhaka kuratidza kuti wabva madhaka, asi wanga ganda iri remusoro iri ranga rakadii, rakabva iri hafu iri, rakabva hafu rese iri. Kunoku kwakatemwa kunoku ndofunga vakanga rabviswa ganda iri kuti vaone kutema. Musoro wangu wakanyatsochekererwa, zvangu wasina kana mutsipa, wangu wakanyatsochekererwa kudai usina kana mutsipa musoro. Ndiri kutarisira musoro womwana uya. Ndopandakabva ndangoti iyi polisi kesi. Ndopavakabva vaenda nevaroora vangu kumapurisa mai Gwese. Ndokabva vaenda musoro womwana uya wanga uri patoireti pavo, padhuze patoireti yavo nesitubhu, ndopavakanga uri. Ndobva vaenda nemuroora wangu, varoora vangu vairi kupolisi, nemwana wangu mukomana Gotwo aitoenda kubasa. Achibva vasiya aisa ripoti vese ikoko vanouya nemupurisa mumwe chete. Pavakauya nemupurisa vakabva vasvika, inda ndakatogara ndikati vakatora dhishi mai Gwese vakadini, vakavhara musoro uya. Saka ini pandakabva kuno kumba ndakazenge ndaenda kurodhi, ndikati imbwa dzangu idzi hadzifambe kuenda kure kwekuti unganoti dzinonofurira kana kwakembo kana kwacheso. Dzinongosvika apa nekuti musika uri apa ndewangu apa, saka dzinongosvika kumusika dzichidzoka dzadzakangojaira kutambira apa. Ndobva ndatendera ndakadai. Ndopandakabva vanhu vanga vatodini vazara. Ndobva ndasvika apa, bva ndatora chigubhu, bva ndagara. Vachibva vangosvika ivo mai Gwese nemapurisa nevaroora vangu. Mupurisa achibva atarisa achibva ati ndifonere mukuru wangu. Achibva afonera mukuru wake ndobva amuti takura musoro iwoyo unoisa kupi, kuparire Nyatwa. Ndopaakabva ati ndipewo pepa. Indanda kutoda kutouya kuno kunjita ndaneta nekumira gumbo rangu rangu. Ndopaakabva ati ndinoda pepa. Ndikati mai Gwese dziva ari kuda chii? Akabva ati iye kuna mai Gwese, ndikuda bhaketi renyu mai Gwese. Akati bhaketi rangu hazviite, ndogesera pai. Ndobva apuwa namai Gwese purasitiki. Inda ndatanga ndamupa chisaga, ndakati mwana tora chisaga, bva yatora chisaga kunoku. Ndobva vazobuda nepepa bhegi amai Gwese. Ndobva tazotsvaga kuno kwakazobva futi pepa rechingwa. Ndobva asumudza musoro uya bva aisa mupepa bhegi. Kapepa kechingwa kabva kunobva anonga tubhonzo twadonha pasi. Ndobva aisa imomo, asi pasina ropa. Musoro wangu wasina ropa. Ndozvazvaa zvakaita. Inini handina kuona kuti imbwa yakabva nekupi, kana ndiyo kana haisiyo. Ivo ndo vakaona sekuziva kwavanoita imbwa dzepano nekuti next door. Ini handakaona kuti yakabva nekupi, kana handiri mumba. Vese nevana vangu hapana zvatotoziva. Takatopiwa explanation naivo. Mwana vedu vechidiki anonzi arasa mwana.
ipapa fanika infect ipapa pakatombonzi hapana ane nhumbu here panext door penyu pane musikana ari pamba apapa ane nhumba akatofonerwa akatouya ivo vakatouya nemapurisa amaigwesi mapurisa akatouya akazofona mwana iye akanotorwa kwaanga ari kubasa akaenda kumapurisa akanonoka kuti nhumbu yakadini anayo vatosuspectwa mwana anga arapa saka madhoketi handiti anenge akanyorwa imimi munofanirwa kuti imi sevatori venhau monoona madhoketi akavhurwa mofambira kuona kuti munhu anenge arasa mwana ndiani, nekuti mwana haanganzi musoro womwana unongowanikwa uri musoro ugoita mazuva ese usina kuwanikwa mutumbi asi ndambozvinzwa. Ndane 58 years unongoti ukanzwa kunzi panhongwa mwana kana kuti panhongwa munhu apa akafa pakadini apa asi unotonzwa chinzi awanikwa haangandowanhingi mwana adai. Pane mumwe mwana akanhongwa ipapa pamarara apa ari 2 kg safe asi akabva atonhongwa abatwa mukomana wachona achitotaura kuti musikana wangu ndanga ane nhumbu ndakamudini hanzi kumusoro kufederation uko achibva atosungwa musikana iye achitongwa nenyaya dzake saka apa manje apa nemachekerwa anga akaitwa musoro wacho kuti imbwa ingacheke musoro wakadaro ichichekera kudai igopwanya denya yemusoro imbwa idye munhu. Kana iyeye akaita kuti imbwa imuone aiswe pachena agodini agotsvaka. Akura zvakadii? Mwana wemuchecho. Mucheche. Mucheche. Mwachangozvaro. Hey. Handizivi mama, imimi yose munhu mukuru munogona kunge mune mashoko amunoda kuudza kune avo vanoita tsika iyi yakaipa kudai inoita kuti vana vaparare. Mashoko enyu ekurudziro eyambiro uyezve ekudzidzisa. Ndinokurudzira vechidiki. Handingazomboti futi vechidiki vega. Kwane vamwe vechikuru futi. Vakungotorawo zvekudhamba vana. Waita mimba wakuuraya. Vechidiki iyeye akaita mimba wakuuraya. Saka ndokurudzira kuti vana vechidiki ngavarege kungoita mimba vachizoita zvakadai izvi. Makuna wekuti musoro unowanikwa musoro womwana chete musoro. Zvinotyisa. BP yangu yakatombokwira ndikatozoda. Zvakandibata fana. Hazvina kutomboita zvakanaka. Hazvina kutomboita zvakanaka zvinhu zvakadaro izvozvo. Uyezve kuzotema musoro uku hakuna kundiitira zvakanaka. Kuti asi vaive machuchu handi machuchu izvozvo. Maritual. Wakazotemwa musoro sei chii chakuitika chakaitika pamwana kuti azotemwa musoro otoporwa. Handi makazoona kuti pamakaita nge makatoporwa. Saka ivo vanokushinhawo mamamhwishora zvacho ivayaya varege kudaro. Munhu anokosha. Munhu anokosha. Ndakatosvika pakuti inga kare kwaiva nemishini iya ingoti ezvaangadai akangonzi kana imbwa dziye dziriko madhongi aya handiti ariko here taivaona tiri pamusika pachitsvaga vembanje. Handi angadai akangonzi pakanzi kune mwana mupurisa uyo akangoti vharai madhongi ngaauye imbwa ngadziuye angadai akabatwa. Zvinotakurwa iswa kuparinyatwa mufiriji mave dhongi richafembedza rikawana kuti mwana akabva kupi. Zvatoparara uye akazviita atoti zvaita. Ameni kana Mwari akapindira iye mwana iye akapinda dai Mwari nemudzimi kwakewo yaipindira. Aibatwa. Zvakaoma. Aiwa, ndinotenda mama nemashoko enyu ndiwo zvatakachida hedu kunzwa uyezve matsoko enyu ekurudziro nemafungiro amuri kufunga kuti ingabatwa ichiitwa nyaya iyi. Icho chatinoshuvira ndechekuti mamwe maparts awanikwe kuti munhu achengetwe zvakanaka uyezve munhu akazviita ngavawanikwe zvakare.
aiwa ngavawanikwa amai vemwana nokuti haangangodonha ka handizvozvo aiwa zvinhu zvinotyisa zvinotyisa Eh. ndizvozvo asi munharaundawo vanhu vari kuti chiiko ini semunhu asingafambi Eh, vanhu vandakangonzwa chete vaitongopa makomendi ivavo pafoni ipapo mazoratidzwa here hatina ivavo manhirikini iwaye ekuti aiwa hakuna imbwa inodya chii munhu vamwe vakati aiwa mwana uyu ada kuti atobuda pachena kuti atsvagwe atsvagwe. ehe aiwa ndinotenda mama maita henyu mama imi munonzani kwasisaika vatariri nevateereri veSly Media TV motipawo pfungwa yenyu panyaya iyi yakaitika kwazovai inini ndakashamisikawo nichinzwa kunzi kune musoro wemwana waonekwa une imbwa tikamhanya tikanoona tikangoona musoro bedzi asi mutumba hatina kuona asi musoro wemwana bvudzi remwana wacho asikamwana kacheche mwana atoti kurei mbijana saka atotikusa imbwa yafukunira pai saka sagare munomu imbwa iyi dai chinzi yaivhetwa kuti musoro macho yafukunira papi kuti musoro wemwana uzowanikwa saka mimi chiitiko chimochiona sei mimi chakashata chinotongorwa kuti imbwa iyi yaikaona kuti musoro wemwana kuri kuti imi munofunga kuti chii chinenge chakaitika pamwana uyu imi semaonero enyu semunhu sitatofoyi pamwe musoro uyu pamwe wakati wakumakuwe mwana akafakare here kana kuti mwana akadamburwa here hatichazivi ipapo aiwa tinotenda mamwe mune mashoko amuda kutaurawo henyu in general kumhuri yezimbabwe tinongoti tisu kana ngavaongorere vanhu ivo vasungwe nekuti motisika titine vana vakawandawo aiwa tinotenda mama hatinotenda mama tiri kuno kudzora Sekwa Extension nyaya iyi yakaitika kunoku yekuti musoro wemwana unongowanikwa uri pamba wauya nembwa iyi makaitorawo sei ini nyaya ndinotoitora kuti zvinhu zvinoshamisa tichitarisa maringe nemagariro kana nemararamiro atinenge tichiita mukati menyika tototora kuti anenge atori mashure chaiwo manenji asati zvamboonekwa pasi pezuva chinhu chinotoshamisa asi nesokuono kwangu vanhu vakuru vachitaura vanoti munhu arove saka tongoti pamwe zvakaitikira kuda kuti zvibude pachena pamwe mwana uyu mutumbi wacho utsvagirudzwa kuti zvakambofamba sei kuti musoro uyu unge uchiwanikwa mutumbi wacho umbori kupi okay mune here advice yamunoda kutaurira kune vanhu vanoita zvinhu izvi vangava vasikana vanogona kunge vakaita baby dumping vangava vanouraya vanoita mabasa akaipa ini yambiri yandinopa sekuona kwangu mwana uyu hatingati baby dumping sekuona kwangu unoda kwokuti mwana uyu anoratidza kuti anga kuma 2-3 months zvikuratidza kuti ndofunga vanhu vaya vanouraya vana handikurudzire kuti vanhu vange vachidaro uye zvekare chero nevo vanoita vanobvisa pamuviri vaive hatizvikurudzire nokuda kwokuti ukatarisa mwana chipo chinobva kuna Mwari Mwari ndo vanenge vatotendera kuti utakure pamuviri papo saka zvinhu zvakaipa pamberi paMwari tinokurudzira kuti anenge aita pamuviri pake ngaapasununguke achengete arere mwana anokura ndizvozvo ndokurudziro yandinopa kune veruzhinji aiwa tinotenda mama nepfungwa dzenyu dzamatipa pano paSly Media TV nyaya yakaitika muno muDesert Extension yekuti musoro wemunhu wemwana wakawanikwa imi unoiona sei ende zvamunoda kutaura kuruzhinji rweZimbabwe inoti ndikangonzwawo chinzi pane imbwa yakauya ichimhanya ine musoro yakaruma musoro womunhu vangoti kotsveta pamba asi nyaya iyi aiwa inofanira kuongororwa kuti musoro wacho zoti wakabva kupi kana kumakuve here kana kuti kupi hatisi kuziva wakabva musoro saka ngona imbwa ndiyo yakatouya ichimhanya yakaruma musoro yabva svikotsveta pamba pevanhu vanhu vakozongoona kwachena kuseri konzi musoro womwana konza zvikwadi musoro womwana uripo wakadumburwa nenge wakabviswa uropi here mhembe saka vanhu ivava vanofanira kuzviongorora kuti chii chakaitika vanhu vati vari kuzviita ndavanani vasungwe asi munofunga kuti chii chinenge chakaitika pa imi maonero enyu semunhu mukuru kuti titi munhu akarasa mwana here kana ti imbwa yakazomhanya bvanhonga musoro wacho kana yangavigwa here mwana wacho noti mwana angakunza akatotya unoona asi akazongonzwa chinzi angaine madhaga kuti ndingafushirwa pasi here musoro wacho mwana aiwa
tinotenda mama amene mune mashoko ere amuda kuti vamwe vanoita nyaya idzi vabatwe nemashoko neadvice noti isusu funza wati kuti musoro chomwana wakabva kupi kandi vanhu vakazoya kuzokanda here imbwa yabva yazononga ameno asi kuti vanhu vacho ngavasungwe vakangotuya pachete ngavasungwe vaende kujeri vanovhariwa. Aiwa maita basa baba. Ndiyo nyaya yatanga tinayo yatafambira isusu seSly Media TV nasu unowi tiri kudzivara Sekwa extension kwavanoti kuBakosi. Inyaya inosuwisa na nasi mutumbi wemwana usati wawanikwa asi musoro chete ndiwo wakawanikwa. Mibvunzo yoti chii chingadai chakaitika kumwana uyu? Akapondwa here? Mwana sikana here akadhamba mwana uyu? Ko iwo musoro uyu uri kunzi wakatsemuka chii chaida kuitika? Tiri kuramba tichiti ndo nyaya dzinenge dzichiitika munharaunda matigere. Anokuoneka indi Simba Rashezvidza ndichionekera Daniel Kachere akabata mushini. Tosangana mune zvimwe zvirongwa. Bye bye.